kureva kuti akadhakwa kureva kuti dzimwe dzenguva papa zvikutoitika paarika pane dzimwe hama dzake dzisitoti abudirire dzinozitomukandira mweya weurombe pamwe ndo dzakatokudubutsa yekutanga chekuti afanota mota. Ladies and gentlemen, welcome back. Tadzoka namutumwa Chiremba Masango. Mutumwa Masango ane dzidziso hobho dzavanotipa panapa dzandobhilivha kuti dzinogona kutibatsira muupenyu hwedu hwekurarama. Kana usingaendi kuchechi kwavo unogona kupotsana nedzidziso dzakadai, but vanhu vanobata vari panapa paZigo Interdenominational Ministries vanokwanisa kubatsirika. Mutumwa togamuchirai. Ndotenda mukoma Zigo, toti muri sei mukoma Zigo nevateereri vese paZigo TV, toti makadi zvenyu. Aiwa, tinoramba tichingotenda Musiki. Yes. Anotichengeta, anotikomborera kusvika muzuva ranhasi. Hakusi kungwara kwedu ba. Musiki. Aiwa, mutumwa kuna muvaprofita vandotaura navo vakawanda vanoti ndikavabvunza pamatanzi hakusi kungwara kwedu asi Musiki, ndikavabvunza kuti mimi vanonditi inini zuva rangu rekufa ndoriziva. Ukaona munhu akuziva zuva rake rekufa vashoma vanoziva zuva ravo rekufa. Musi watinofa hatingauzive nekuti anotonga ndiMwari. Mwari ndiye anotonga. Ukanzi muprofita zivireva kuti wagoridhe ka kutoro munhu anotongwa naMwari. Yes. Saka ungongotowa any time any day. Saka kureva kuti hatifanira kuchitutumadza kudarika Mwari. Pazuva rekupedzisira munhu wese paachamira pamberi paMwari achitongwa, imimi munomirawo here sevaprofita kana kuti vaprofita munenge makatogarawo muchibatsira kutonga? So chinoitika ndechekuti Mwari pachatonga vanhu vake hatizive kuti achauya rini. Ichangoya semamhizha mhepo, hatizive kuti Mwari angauya rini kutonga vanhu. Ende isu hatina shuwa about hatina chivimbiso chokuti tingamire here kutafura yaShe. Tafura yaShe ichamira vatsvene. Saka vatsvene vanozikanwa naiye Mwari. Ndiye anoziva vatsvene. Saka tingati isusu tiri vatsvene tichange takazomira kutafura yamambo. Tinenge tazvitutumadza. Mwari ndiye achaziva, achaserekta novachatora. Dzimwe dzenguva kudenga kwava kunotoningirose dzakawanda. Dzimwe dzenguva isi vanhu hatisi chinhu kuna Mwari. Mwari angandoti nhasi vanhu ngavamuka vakafa wese. Angangotora matombo otanga kutotaura otomanamatisa. Saka zvakanyanya mukoma Zigo. Mwari hatingazvigone, hatikwanisa kuzvijaja tichizvikunda kana kuzvikwanisa. Aiwa, mataura zvakanaka. Mwari anogona kungofuma zvaanenge afunga ndo zvaanoita musiwo. Pane imwe nguva muBhaibheri unoona kuti Noa Mwari akangofuma akati rega ndiparidze nyika yese, kukaita mafashamo vanhu vese vakaparara. Kwangu tori nevaitozvifilawo kwete mbichana. Angototi nhasi miti regai nhasi miti itonamata. Isitongona kunge sitori chinhu, miti ndiyo itori chinhu. Kunogona kunge sitori chinhu, mhuka ndidzo dzitori chinhu. Saka munhu akazongopiwa pfungwa dzokunyanya kufungisa zitereke. Asi already kune zvimwe zvinogona kufunga kudarika isusu zviriko. Saka Mwari ndiye anoziva mavambiro akaita nyika, masikiro akaita. Saka tikada kuzozvikudza kudarika Mwari panonetsa. Aiwa, tombomira kutaura nyaya dzezvichaitika kumberi uku because Mwari ndiye anoziva. Tongokurudzira kuti vanhu vagara vakaita sei vakagadzirira. Pane mitambo yekunamata yamunogara muchiita. Kubva pandakuzivai mitambo iyoyo maita yakawanda kuziva kuti munogara muchiita mitambo. Mitambo yamakatirongera pamberi apa ndeipi? Ndinomwe mitambo wandakaronga pamberi papa ndozoenda kumasvingo. Ndichaenda kutamba namato kumasvingo. Ndakabva kumasvingo ndinemwe mitambo muhombo wandinoda kuita paDarwin wokutesta vaprofita, unonzi mutambo wemweya. Wekutesta vaprofita? Yes, mutambo wemweya tichiona kuti muprofita wesu achakakodzera here, achine mweya waMwari here wokuramba uchirarama paari. Saka mutambo iwoyo tichauita panonzi paRushinga. Ndopachaita mutambo upi iwoyo. Saka tikutarisa kuti Mwari achange achitipa simba. Because pamwe pano vamwe varatidzi vanenge vasati vakuona zvakawanda anogona kuzozviita muprofita. Udzazoona kuti vaprofita kana tiri pachechi pano vaprofita, pano varatidzwa, pano varoti. Saka munhu anojambira kubva pauroti auti ndamuprofita. Yes, asi tikuti isusu papo ndipatichitesta vaprofita vedu tichiona kuti shuwa zvakakodzera here ende vakukodzera here kuti achipiwa sangano kachisangano kuda kuti tine vaprofita tinopa sowe. Yes, ibasa iroro. Pakutesta apa munoita here nzira yaya yeku 1 million challenge yaProfeti Makandiwe yekuti munoisa chinhu muhomwe kana kuti munoita zvinoitwa kuzinata here zvekunzi fembera
zviri mukadhibhokisi iri munotesta nenzira ipi? Totesta nzira dzakasiyana-siyana dzatotesta nadzo mukomaziko. Hatingazoita hedu zvezvekuti kana kuti misa munhu apa asi tinobvunzana pamweya. Bozi mweya umwe nomwe une ndimi une namba yawo. Saka tinoona namba yako yautaura naye ndiyo chokwadi here. Tokupa vanhu avo tiprofita vanhu vaviri vatatu. Tione kuti uchiri kubata magetsi here kuti shuwa apa ndabata namba panditeka. Saka ndo zvatinoita izvozvo mukomaziko. Alright. Ndo mutambo chete here ndoinge ndakugurirai pakati pane imwe iri pamberi? No, mutambo yakawanda mukomaziko yachatenderera tichiita. Yakawandisa hatingaipedzi. Asi for the meantime iri pedyo ndiyati kutaura nezvaiyoyi. Mitambo iyoyi. Neumwe uchaitwa mumadziva zvakare. Mitambo iwoyo. Saka tikuti mitambo yakawanda. Already parugare tagara tiri kungopinda izvozvi mukomaziko kuti mumboya parugare ndepandine shungu yekuti mumbosvika manje. Pachechi pose pese apa ndaitendera chienda kunoita minamato kunze. Ndichidzoka asi kuti mumboya pachechi vanhu vazive kuti pachechi vedu panotoshumairwa shoko. Panotoitwa zvakasiyana-siyana. Pachechi panobatwa basa. Panotobatwa mabasa akasiyana-siyana. Yes. Ko pasejari ndo pandogara ndiri. Pasejari mumazuva anofunga mungona pane pakangozara. Chiripo ndechekuti vanhu vanenge vachingouya kubatsirwa like Tuesday, Thursday neSaturday. Vanhu vanouya pasejari vachiitwa minamato yema 1-on-1 for free. 1-on-1 for free. Kozoti pano vamwe vasingade kuonekwa. Ivavo ndo vanouya paprivate yavo unobhuka private yako netime dzako dzauri kuda wewe obatsirwa. Iyo private inobhukwa nemari. Anditeka yes. Ipapa nyasoba stress aipe ma 1-on-1 for free kuti anoitika zuva ripi because kune vanhu vanondifonera vachiti Zigo iwewe ndiwe unowirirana mutumwa masango nokumbura kuti vanyengerere kwa ndimboya ndisina chandakabata. Aiyo ma 1-on-1 unofanira for free Tuesday, Thursday neSaturday. Toita ma 1-on-1 for free neSunday service. Toita futi for free anditeka. Yes. Then isusu tikuti isusu ma days ekuti iwewe munhu uda kuuya uchibatsirwa private. Usina munhu anokuona variko vanhu vakadaro. Saka vanobhuka private yavo topanana nguva. Because private yacho kutobhuka futi mazuva ano atori nepressure. Because pana vanhu vasingadi kuonekwa vakawanda. Like vamwe vari kunze kwenyika kuna UK hatikwanise kuti iwewe ukwire ndege ubva kuUK ndi ubve kuAmerica ubve kana kuAustralia kana kuti ubve kuCanada uchiuya kunyika kuno kuZimbabwe. Vamwe vanokwirawo ndege like tino appointments yevanhu vachinji vari kuuya kupi kunoko. Asi vamwe vanoti anditire pafoni. Toita pafoni izvo zvinhu ndakatopa kutumira minamato yevanhu. Mandi ndotumira minamato yevanhu vese. Vatichiti vatotumira minamato yetu mwaenda kupi ikoko. Yes. Wara matambudziko anyanyobatsirwa vanhu panguva inoyi matambudziko ari kunyanyoshushikana nawo vanhu panguva inoyi ndeyapo. Komaziko nyaya dziripo ndedzekuti vanhu nyaya yemamarriages ma1. 2 kune vanhu vari kurwara like munoona munhu pane munhu wamwe ndikakuratidza yamwe akaona ashisheka uroko kudai. Anditika ari kuUK iye munhu iyeyo. Inokuti vanhu vari kuroyiwa mukomaziko. Vanhu vane matambudziko akawanda. Amwe tisakwanisa kudoma panapa asi vanhu kuya matambudziko akasiyana-siyana. Like izvo zvinasina ndine vamwe amai watikaitira lokusenda. Apo wabva wanetsana nomurume. Wabva wadzoka kuti murume andichamuda da kuti wada kukinirwa loko yangu. Saka zvimwe izvozvo asi nyaya dzezvikwambu. Mukomaziko ndasingafungidze kuti vanhu vari kuAmerica vari kuroyiwa. Chatakapedza panapa ndine munhu wada kuti tizofonera. Asi dai tumupinze palive asi inyaya dzekuti vanhu vari kuroyiwa mungogwetsika vanhu kuti vari kuroyiwa munhu ari kuona zvidhimba. Zvishiri zvezvezvi zvimukoni tsuro anditeka tunaitaito tinoti chuchu chimutera pese paanenge ari. Saka kuona kuti vanhu vari kurova munhu yari kuAmerica murume unoita nezvake. Saka kuona kuti matambudziko atisangana nawo akawandisa. Yes. Saka zvinizvo zviriko mukomaziko and real uroyi huri serious uri kuroya vanhu. Saka vanhu unonza mwaitanze uroyi hakuna. Unenge usati wasangana nani nazvo. Vanhu vari kushereketwa mukomaziko. Muri ipapa panhau yeuroyi. Pane muevangelist muvhangeri mukuru weku-SDA vanonzwa Marufu vakabuditsa vhidhiyo mharidzo vachiparidza vachiti muroyi ndiye n'anga ndiye muprofita. Pavanenge vati muprofita kuti muprofita wenhema asi tinoandastenda vanhu vechitendero chekumachechi ichi pavanotaura vaprofita venhema vanenge vachiprofita vanenge vachipomera vaprofita vanopfeka nguo vaprofita vedu vekunana madzibaba masowe vanenge vachipomerana namadzibaba masango. Saka hanzi vanhu ava ndo vari kukuroyai vakuroyai vobva vauya kuzokuporesai. Hameno munoinzwa sei nyaya iyi? Chinoitika mukomaziko ndechekuti kufunga kwavo ivo vambori chiko muprofita here muchibhosi kana uchinge utaura nyaya dzokuti iye atori muprofita anonzwa mweya anditi hanzi ndiri muvhangeri. Kune vaprofita wenhema pamwe wenhema. 2 mukomaziko chinoitika ndechekuti munoziva here kuti zvakafanana nenyaya yekuti vanhu vatinobatsira hativazive.
Saka tendawana nguva yekuvaroya rini tichizovabatsira. Andimapona like ndikubatsira munhu ari kuaustralia handizivane naye ndiri kutomubatsira ndatanga kuonana naye nhasi kuti andizivawo ndiri pano paZigo TV. Saka inokuti zvavakutaura ka I think maybe vanenge vada kurasika njere maonero andiri kuita vanenge vada kurasika njere vanhu taipa vanhu vavo mukomaZigo ka imbeta yekuti timbosangana nawo timbokweshana timbobvunzana mubvunzo mukuona ndopaipa mukomaZigo patotara chiti vanhu ndakabvunza nyaya zvakafanira nyaya ndakambobvunza mukomaZigo kuti vanhu vanenge chiti vanoroyiwa vai kushiva kuroyiwa vanobuda mumasocial media vanhu vanditika ko ngawambouya kati waone vamwe tikazvatsvaga kuti waone mukomaZigo. Saka zvezve zviriko zvokuti vanhu uyu ava vakufunga mafungiro avo asi uroyi mukomaZigo uriko unoroyiwa navanhu vomushamani mako. Munhu mumusha mako mukomaZigo chienda chekuti munhu womusha mako ndiye anokwanisa kukuuraya nepe musha mako yakasimuka zviri pawo inokuuraya zvishuwa. Saka isusu kana vakuti vanoroyiwa nemaprofita nen'anga tinorapa vanhu vakaita sei kuna mukomaZigo tinorapa vanhu atisingazivane nawo anditika yes davari vanhu muchechi mangu kuti vanhu muchechi mangu vari kungorwara nchizorapa nchizoita sei aiwa isusu tiri kuti isusu vanhu vanouya kwachechi kwedu isusu vanhu vane matambudziko atisingazivane nawo ndingazivane nemunhu abva kuBotswana here asina musine muneni akutoya kurapiwawo. Saka nyaya iripo ndiye kuti zvavari kutaura zvina musoro baba mazviramba aiwa zvina musoro hazvitorina kana brainba asi munhu autsvaga mbiri saka mbiri zvatsvaga nzira dzakasiyana siyana. Yes ndikupaona then pane nhau futi yeurombe urombe chinhu chaunomberekwa uinacho here kana kusagadzikana kwepfungwa dzako kusarongeka kana kuti urombe unotoya through uroyi mukomaZigo urombe unotoya through uroyi urombe munhu aposati pana mumwe munhu kuti akakura nebrain dzakanaka ari teacher kana kuti atori kana mupurisa atori kechero musoja kana kuti atori umwe munhu anotori zvinhu zvake zvakabudirira asi pane munhu anokukandira mweya weurombe wakandirwa mweya weurombe munhu atanga kutomwa doro kudhakwa zvekupedzisisa mukomaZigo zvekuti akasvika chero papolisi aino ndinomwe munhu wandinoziva ndikuitira munamato mazuva ano aidhakwa mukomaZigo zvekuti akasvika chero kupolisi asina kana zvekuti anokwanisa kusunga munhu nezvaari azviite kana kuti atumwe basa kuti ita zvakati azviite. Saka unenge wakairwa unonzi urombe mukuona ende anenge akairwa mhepo iri serious. Ndikuona ipapa muri kutaura nauye kudhakwa ndisane ndakugurai pana kapupiwo akapiwa mota nasei wiki newamheno zvayakaita ikabva yaparara baakumbira bavawirirana baapiwa imwe mota baasvika akadhakwa. Ane mazviona kureva kuti akadhakwa kureva kuti dzimwe dzenguva papa zvikutoitika paarika pane dzimwe hama dzake zisoti abudirire dzinozitomukandira mweya weurombe pamwe ndodzakatokudubutsa yekutanga chekuti afuna kuita mota mumwe munhu andonzi afuna kuita mukadzi chaiye munhu angona kuti rombe rikutorwa mukadzi every day yes anditeka kusvika mukadzi atiza akaenda ozoti mangwana mukadzi anondi kumuda mumwe munhu angona kuti rombe futi kutengesa kana osiwa property nababa naamai kana imba chaiyo anoitengesa kusara asina kana kusara akutoroja. Saka urombe unokairirwa urombe uriko baba weuroyi urombe weuroyi uri serious uriko vanhu vakutambudzwa vakawanda neurombe baba mwe munhu chaite mukomaZigo pana mwe munhu angona kutopiwa 1000 pana ponzi 1000 ita business mari yangu noswera naye yese atoidya yese yapera yese umwe anokaidziwa kuti aite aende nayo kuchipfambi chaiko yes mari yoperera achikecha andikona. Saka urombe andikona urombe uriko unenge wasairwa mweya iwoyo. Saka urombe uri pazvinhu zvakawanda mukomaZigo kwete mbichana pazvinhu zvakaita sei zvakawanda. Saka urombe unobva kumhepo dzinosimudzwa mumadzinza wamwe angona ngasiro munhu wodzinza pane munhu angona kutochiva kuti babaZigo avega nivanokweretsoka vaite rurombe rokupedzisira handiokuona ka muimotita rurombe zvinhu zvaifanira kunge zvichitokupai mari hamuchatozviita makutoita zvimwe zvisinei nemi kutoti amuchanzwa kuti mukomaZigo ingwani vanoziva zvakati ingwani ziva kuvaka ingwani asi havasi kuvaka sei asi mabatura pfungwa dzenyu makairwa urombe. Saka urombe uriko tiri paurombe urombe unowanzooneka kana murume akura kana mukomana akura azera rekuti akutarisirwa kuti anofanira kunge achizviriritira kana kuzvitsvagira but pane upenzi kwete upenzi hwekunonga marara mbini handiti ndikuverenga pane nyaya yemwana hanzi Robert Treadgold school kuBulawayo adzingwa chikoro panyorwa nhoroondo yemhosva dzaanga achita pachikoro pa mwana waye ari grade should be between grade 5 kana grade 7 anosokanganisa anotuka maticha zvinonyadzisira anotuka vamwe vanhu vechikoro kusvika panyorwa tsamba iri kutofamba maprovinsi ese ichinzi mwana waita mudzingira mhosva yakati kusarerwa zvakanaka here
chi ya zvinoitika mukomaziko ndechekuti muzati kune vamwe vanhu vabereki vanorera vana asi chingwa mukuzvinzwa zvoti mwana ishe anoregerwa mumba achitoti anotuka amai nababa asi vanditeka vanzi musabate mwana wedu ndizvaatori anditeka makamurova anochema mwana iyeyo yes munozomukwadza musamurove baba saka chiti vana vanofanira kurayirwa mukomaziko dzimwe dzenguva pano patotunudza mhepo pasingade mhepo koze dzimwe dzenguva mwana yangu akapiwa futi mhepo iri paari dhimoni rokuchenama saka dhimoni iroro manje rova kuti rinoda kurayirwa futi rinamatirwe turimo dhimoni inobva neshamu mukomaziko yes mwana yekona kuti abereki vake vari kumujaidza bozi stage atori achitori mwana mudiki kuti akazosimuka pastage iyo kuenda kumberi anozotokanganisika kutoita zvaanotoda yes azova pane kumba kwandakamboenda so kuti unosvika ona mwana anochemera nyama ichiri papoti ichiri pamoto iri kukangwa pfa onza mwana iti mama ndida nyama ndida iyo aiwa mwana iye anda kurayirwa mukomaziko ndikupaona isusu matakura naambuya ambuya waiti wakataura kuti ndikuda chakati kungokumbira chetu ebwanzi panapa ubatwa urokobva waiswa kana nyama yemuurokobva wabatwa wakadai sekusvika watsva unoenda kurapwa unopora yes kuna kuti mwana iye akashaya hunhu mwana iye anda kurayirwa anda kunamatirwa 1 2 oda kurayirwa zvakasimba abereki vake vanofanira kuziva kuti mwana wawo ndinoda kutunudza mwana yes asi mwana ari kunyadzisa pano vanhu saka mwana anda kurayirwa achiri kumba kuita kuti mangwana asa kunyadzisa pane vanhu maponzisa zvafanira nemurume nemukadzi chaichaiva kana musina respect kumba kwenyu chino makaenda pavanhu murume unogara kuchia unogara hana iri mumaoko so kuti mukadzi vangu desonoziyasoiti odoziva chachaya anditeka saka kureva kuti hunhu unodiwa tsika nemagariro zvinodiwa kudzidzisa vana but vamwe vanotyaka kurova vana vavo vanzi inini mwana wangu inini ndinomuda chaizvo vanotonzwa tsitsi kuona kuti mwana anzi mwana nini handirove mwana ndogara naye pasi ndomutsanangurira munozamukomaziko muzati pane chimwe chikoro chinda mwana wangu so handitaura hangu zita racho chiri muno muharare chinoenda mwana wangu chinodhuracho asi chikoro checho mukomaziko handisika kunyebera vana havaende nefoni yes 2 vanoti kana mwana wenyu asingade kuti arohwe aita musikanzwa musingade mwana wenyu arohwe tora yenyu mwana wenyu mutsvage chimwe chikoro kureva kuti chikoro icho chiri discipline vana vanokura vachidzidza vachiziva zvavari mwana havabate mafoni zvezvekuti vanotumira zvisina basa nepafoni mwana andizobata foni akumba pachikoro havatodi foni chikoro chinosvika form 6 ichocho ende chinodzidzwa kuite mbichana kuchipaswa zvechokwadi kuite mbichana chichipaswa chikoro ichocho asi kuona kuti inyaya yekuti mwana akura adzidziswa hunhu netsika kureva kuti chero mwana iyeyo anokura achitya anoziva kuti vakura vadenhwi ndinorohwa anoziva kuti shuwa baba namai vanorespektwa saka izvozvo kureva kuti mwana iyeyo ende kana kuti aone futi zvinhu zvakashata-shata pamafoni apa time yacho ishoma than ari kuchikoro chipi ichocho kuona kuti chikoro icho chikatokosha koza chimwe zvikoro zvoti hanzi vana varowe aiwa vana vanoda kutopiswa isi ngomasiko kuti aitoziva kuti wakanonoka kuchikoro baba wakaunza bhero chiti nge uchimhanya nochikoro soka rekarira ngomasiko wasawa unofamba zvisingaiti ngomasiko kuti ndikusvika nchirohwa ende waitoti wakanonoka nemaminutes chete umadzi akomana isati uvirikidza mapurugwa tiri kumusha baba tototi zoti panapa nasoka zvakaita uchirohwa pozi wanonoka ukuona kureva taitotya saka vana vakavasawa nekutya kureva kuti hazvina zvinotigadzirira pavana vedu tichimhanyisa nenguva because zuva redu rinenge rakuenda tada ngopfuura nepanyaya pamamireji pamama muchitaura kapa ndaona mireji yamambo tuterere navadzimai vavo inenge yanga yakunetsa ndikuona futi ana sei wiki nevanenge vada kutopindirawo kuti vaone kuti hameno makaiona senyaya chinoitika mukomaziko ndechekuti mamarriages anda kunamatirwa 2 chinoitika ndechekuti nyaya dzevanhu vaviri mukomaziko dzinodawo kuti mwari apindire ende 2 anzi mwoyo womuti unomira paunoda saka chinoitika paya ndechekuti isusu toitarisa kuti imba inonamatirwa dzimwe dzenguvawo unziva kuti mwe munogona kutanganisa asi uchigona ndourayira imwe imba yemwe munhu yakuita dzakuita sefuti kutoimisa asi chito chekuti saka chinzi vakuru vanoti tinofanira kubatsirana tufuta vamwe tiroorana nayo matongo zvine chirevo zvezve mukomaziko saka toti marriage yavo yeinda kungoti namatirwe chete mwana ndita zvakanaka tuisisongana kutopinda papa inyaya yesocial media mukomaziko inokanganisa zvinhu zvakawanda ndasaiti marriage kana ichinge yanetsa mukomaziko ini handidi zvesocial media zvakanyanya panhau dzemarriage yangu zona mukadzi wangu mukomaziko mutombo munomuziva muona uchifamba asi amowa pasocial media hambo apo
chikonzero atidi dzimba dzinopinda pa social media. Yes. Unza dzimba ngadzivakiwe ni chiwanhu chedu. Yes. Kurova kuti makazisa zvinhu pa social media. Zvese zvichangoa pa social media. Ukaroora nokuchata pa social media. Zvese zvichava pa social media. Mukadzi wakatoona nguva kuti umbada foni achitombowawata sei pa social media. Kozati mukadzi yoga hauna imba naye inoenda kumberi. Yes, mukadzi mukomaziko ngabate muromo wake. Ave mukadzi anonzwisa kuti ndine muromo wani wangu. Mukadzi ngaterere mukomaziko. Yes, mukona. Like saka mukona pa dzimba dzoga. Pane zvinhu zvakawanda zvinhu zvichiitika ipapo. Saka zvinokonzera matambudziko ekuti imba iputsike. Asi kuti imba inonamatirwa. Saka ndoti imba yemukomaduterere aiwa. Iwe vanhu ndisingona kupindira nepambasiri pamuimba pamwe vanhu vaitowirirana. Mama ndizeba tokona kupinda nepasiriripo saka rudo ndiro vanhu vaviri. Hanzi imba inovakwa nevene vayo. The same way apa mapura nepa interchange here ndinonzwa nayo yonzi nyika inovakwa nevene vayo mapura here nepa round. Vanhu zvinofadza mukomaziko zvakaitwa nehurumende yedu nemutungamiri wenyika zvinofadza mukomaziko handiteka. Kureva kuti isusu tikuti ngazvirambe zvichienderera mberi andi mapaona. Isusu tikuti isusu zvezve zvinodadisa. Vamwe wakatofasina kuzviona. But vamwe vari kushora kavari kuti hanzi rakazodai rikadai. Aiwa chinoitika mukomaziko. Chinhu chese hachifarirwa nevanhu vese. Chero makatenga mota Benz vamwe vanoti yakanyangara. Makatenga kombi vamwe vanoti hawatengerei kombi handiteka. Saka tikuti isusu tiri kufamba panzira iyo ndisiri kuziva zvatiri kufambira panzira iyoyo ndisiri kuti isusu tinorumbidza zvakanaka mukomaziko. Saka vasi vese varumbidza zvakanaka. Saka chitika chekuti chikanaka kuno mumwe chikaipa kuno mumwe. Plus tu tikaisa pfungwa dzedu maonera dzinapa. Dzimwe dzoti dai tatenga chakati. Vamwe vati dai makazotanga mavaka chakati. Saka tikuti isusu zvinhu zvese zvinoendwa stage by stage. Stage by stage. Bijana mbijana. Tichitonamata toti kufamba kwevakatsanya. Vamwe vatomboone reason yemarodhiwo anenge achivandudzwa mbijana. Ndandichiona pane accident yatora 12 mumuri. Mukuona inyaya dzerodhi dzedu dzimwe dzinguva rodhi yedu ingona kuchero yakatonaka. Driving yedu futi inogona kukonzeresa dambudziko. Mhepo futi dziriko mukomaziko dzinopindira panhau dzipi dzemaaccident idzodzo. Saka accident inoitwa nezvinhu zvakawanda. Kudhiraivha wakadhakwa, kudhiraivha mamwe watadza kudhiraivha ndiwe, kana dzimwe dzinguva oncoming ngotoya direct kwauri utori correct. Yes, yotoya kutokuvhiringidza iri mhepo yarasi yasumuka. Saka tikuti isu kana tichifamba mumugwagwa ngatinamatei. Totanga takumbirira kuna Mwari tiitire zvakanaka. Asi wakatonamata kana zuva rako ratosvikawo mukomaziko. Zvinogona kutongosvikawo naizvozvo. Saka tikuti isusu Mwari ndiye muchengeti wedu tose. Yes, saka tikuti isusu vanhu ivawo Mwari tikuti Mwari ngavachemene tariro handiteka wemhuri iyoyo Mwari avaitire zvakanaka. Mwari ndiye anovanyaradza isati kone kuvanyaradza nokuti sitiri wenyama asi Mwari ndiye anovanyaradza. Yes. Mashoko enyu ekupedzisira mutumwa. Ndiri kuti inini vanhu vari kunze kwenyika ngavatarise fesi yangu panapa. Because pana vanhu vakutora advantage kuti madzimba masango vamwe vachinyebera vanhu kuti ndisina madzimba masango. Indi kuti chero munhu wabhuka private yako uri kunze kwenyika. Tora time yekuti datanga taona madzimba masango fesi yawo. Ndione kuti ndiwo here. Because pana vanhu vandiri kunzwa vari kutenderera nezita rangu. Vamwe tikanzwa musuno vakafonera anzi vamene pana vamwe wakadoma uko. Vakatorwa mari almost $300. Vachinzi ndine madzimba masango. Ndinoda kutoya ipapo ndakutowa mubhazi. Madzimba masango havafambi nebhazi ba. Ndinotofambawo nemotikari handitika. Saka tikuti vanhu ngavazive fesi yangu inoyi. Nevoice chachari kutotarisawo nefesi handiteka. Mwari anditira zvakanaka. Asi kuti isusu back to sender hatisi kuregedza. Chivi ngachijemwe wani wacho. Ende tikutaura kuti lokusenda haisi kuregedzwa. Hatisi kuregedza izvozvo baba. Ende ndikuti inini kuhukura kweimportance dzokufamba. Kureva kuti kune vamwe vanotorwisa vaprofita ipapo pachitira Facebook vachishora. Iwawo inzwaka iwo bata panoponesa iwo ndiwo kuzwa dambudziko rako. Saka ukafambira dambudziko rako rinopera. Mr. Rajesu hakuna chindezi chinoramba. Chibage chakadyarwa chimera chimusi umwe chete asi chinotomera chete. Mutumwa maita basa. Komborerwa mukomaziko. Tiratenda.